nawo. Kutora nawo bamufanele munani makuwa. Kungoba professional. Kutora nawo makuwa ari professional anobhadhara. What went to you? We want to see who Shagati, what is journalist? Not already. Maui Bogeta Maku, the Kamukana get married or reports. Yoga is an operator. In class, I was a newsmaker. Basically, I knew I must tell you noise. If you snap to the Mushoshi, you can't run your. Let us go on San but today I'm still making noise on the other side. Perfume de yake ndemba sakwake yaita kutara ngani ngwepisa hapa na kutakuna kuishanisira kuna Kristo. So that already mu area mako, mu field mako, mu life mako you are gifted. But the gift yako haudi kuishanisira for the better of the kingdom. Boxing chaiwe no batara, roba mu no batara. But we don't know what to talk is. And you so what? We actually don't go to some channels. So we just know batara, but we tell you I see you. Let's never paleta the empowerment teacher and progression so. That kune munhu kuti nekufunda hana amana anonyara kuwachira vanhu. Yeti makambani dry clean anowachira vanhu. Dry clean kuwachira vanhu hembe vasauziva. Asi vakawacha zvine mushini mukati chete. Uyo kuti ungawache nini? Kune mishini iri kuwacha vanhu vachiita mari. Opportunity mukana mukazuya asa chichari kupa kuna Jesu mshagara inacho chiri mari. Zvanoti pauri baba you are gifted. But the gift yacho iri kushanda mu wrong area and iri kushanda pa wrong time. Perfume nde yake yachoti awane ropa fazo. In you there is a blessing. But I would be shandisira muimba mashi. Jesus. Kune vanhu vari active outside kana vamu church unofuta taatauri. Akakutambira panza apa. Mukazoibwa muno mamira anenge akaita unofuta taatamba. Vanhu vanotamba. Ukada kuzoti mukristo anotamba. Vapaitwe rumba pamuchato. Pamuchato havadidze gospel rumba. So go on. Whatever we must stay down, we manifest. Time and chance are given to all. There is a blessing already in you. Mukati perfume nde yake nezvo kubasa kwake. Already abasi kudiwa zvausina pari kudiwa zvakatodepositwa naMwari mauri kuti urumbidze Mwari vakuitire favor. But wakai panoda kuti ushandisire pa wrong side. Panzapa ndopa unosvigona kuite mukati. Wesi kana ari varume zvavo panzapa vane rudo. Kupedza hayo vatauka. Timini laughing. Shasha nikamukisira munhu panza apa ndani munhu achakabunga muromo. One side. One side. Shanu nyara nyara
kwaanogona stereki, kune kwaanozvigonera. Ndakati kunzwa munhu achiti ndinga akaomera, kuna munhu akaomera. Kune kwaanonyatsodyirwa. Kune munhu akaomera usanyeperwa. Omera. Don't tell me akaomera. Wari area dzaunotozika namunza inomuda. Wrong place, wrong side. Perfume yakangoshandiswa ikatomupa zita rekuti chifeve, nokuti paaifamba achionekwa achiatirikita varume so perfume yakamupa zita rinonyadzisa kunomutukisa. But agona kushifta uya kuna Jesu ane zita rinonzi kwese kuchaparidzwa vhangeri in the memory of him. Usatambise nevashaisi, usatambise chimwe chiri mauri. Mwari vakachiisa mauri kuti chichiblesse mhuri yekwako, chisimudzira upenyu hwako. Vanhu vakachendesa parong side. Jesu chaari kuda perfume, ende mukati perfume yacho anayo. Why? Because ndiye mufield wake. Zvora kuti munhu wese ane chaainacho mufield yake, mugift yake. Chinodiwa kuti ashumire Mwari, Mwari vamupe ropafadzo. Kunamuruka kwese vanogona sei? Pamutambukawo maimvundisi anonzwa loss. Wokumwele kudai Jesu achionekwa. Utadza kutaura nevanhu. Wozitaura naye. Genesis 18 Mwari chaiye vakaburuka vari varume vatatu vakaenda kwaAbhurahama. Mwari anotoenda kwavari. Kune munhu anototi rangu hatisomba kumunhu. Mwari waanonamata akatongosiya kudenga kunosara kusina Mwari. Ndokuti bhiro dzedu dzakashanda. Mwari wakaenda kwaAbhurahama. Even kunhamo Mwari anoenda kunhamo. Zvanzi Mwari ndo vakaviga Moses pagomo paMount Nebo. He was buried by God. Bhiro dzakaenda kunhamo kwenyika. Iwo ndinoti rangu. Perfume ndeyake haana kuikumbirwa, but aona Jesu achipinda mumba maSimoni. Nhamo ndeyaSimoni yekuti zvakanaka zvauya mumba mako, but life yangu haichinji. Murume aigara pabeautiful gate ndoranga riri beautiful. Life yake isiri beautiful. Pakatoita mbiri yegate ipo pane munhu. But pagate rake rakati nakira. But sana vari papa havasi kufamba. Church listen. You have what it takes. Unacho chinoita zvinhu zviendeke Mwari vakukomborera. But hauna meso emweya kuona opportunity. Amen. Mikana iripo inozaruka. Aya, usati mikana ndeyevanhu vanazvo. Ndeyevanhu vane meso ekuona. Nyangwe nezvavainazvo. Vakava nemeso ekuona. Vanosangana neropafadzo kwaMwari. Tese hatingaparidze, tese hatingaimbe. Asi tese tinofanirwa kushumira Mwari. Maringe nyasha dzaakaisa kune mumwe nemumwe. Kune ushumiri uri mumunhu. Mukadzi uyu anobvira aparidza, but anonzi ngaaparidzwe. Pita nauziparidzai Pita kana Razaro. Ayo, zvanzi kwese kuchaparidzwa yemukadzi uyu kutaure kwete yaJames John. Anobvira aparidza, but ari palist yezvinofanirwa kuparidzwa. Ndopandaudza vamoti, nyangwe anonzi anambuya nehandava anoenda kuchikoro. But vanhu vanoenda kuchikoro kunodzidza nezvambuya nehandava. Iye nehandava wacho asina kudzidza, but anotodzidzwa. Ndoinonzi history, baba kudzidza usina kudzidza. Why? Nokuti zvakaita impact mukusafunda imomo. Haana kana O level kana grade
27 neanda. But mutomudzidza iye asina kudzidza. Why? Nokuti mukusadzidza kwake ane impact yakaita. Anga asina futi kana power. But aimoti mapfupa angu achamuka. Api kutaura uzva. Satambi nokutaura. Ichemberera kuti mapfupa achamuka. Kachitoendeswa nemhepo kachirohwa. Achamuka. Ikatoita subject iverenga inyaya yambuya. Opportunity mukana unao. Hakuna munhu wemanga mauri mune nyasha mune blessing irimo. Bati kusaziva kuti ndozviitira papi nguva inani. Also manga. Time and chance are given to all. When you tell her zvakanga chance, she was a prostitute, not a believer. Shauri zvezvinyika ina basa pamberi paMwari une basa. Une chawakasikirwa pane nyasha dzitori pauri. Because vanhu vacho vanokuti ndazvanogona ndachanokwanisa kuita. Havana kukusika kavana. Taura kwese kuvanhu kune era because havana kusika munhu. Havazivi Mwari chaakakusikira. Ini pandakamira kuzasta vanhu panoberekwa munhu. Kuzwa kana mwana aberekwa kuzwa kuti ane gore. Yeti mwana akunzi ane gore. Akatoita 9 months dzikakwana vanhu vakatowirirana kuti 9 months. But achiberekwa vakutangira kuti pazero. Vanhu havagoni kuverenga mwana. Unozvati makore awinawo asiriwo. Pane 9 months nomusoro. Wakaita 9 months zaitegwa nevanhu kuti harimo. Uyo atosvika 9. Uchiberekwa so but 0. Tobera muchitenda maindira vasingagoni kuverenga. Whose report do you believe? But in the body is not poor. Only 9 months, not 0. Where's when I'm Papa Manjo Chilogero? But in sorrow, the 50 rands was out in the 20. I'm sorry to come here back. I'm sorry to now. I'm sorry to come here. Let's be look, I'm sorry not to get we won't see my water on sorrow. But money price, I'm sorry in them. I want to go to Ranamaru. Whose report do you believe? Blessing, opportunity, ya kuropa fatwa. Ichitorimo mauri hivi nusina kufunda. Mukana wakuti Mwari vakusiudze mauri nyashata dzichitoripo. Mukadzi uyu ari kunzi ngaaparidzwe kweso. Perfume iyi ndeyekubasa. Unoti unazo kudhara. Unazo. Nyasha dzacho opportunity yacho iripo. Saka ndochibata unamufunda manje. Zvoda wakatifunde izvi. Shwa kune nyaya dzinoda wakafunda. Kune nyaya dzinoda vane zvipo zvacho kuita chinhu. Discuss namanzangu masikati. You can go to the College of Music. Unodzidza kuridza. But uzoona vanhu vasina kuuya ikoko. Vachireleasa mahits each and every year. Why? Because they are gifted. Gift inodarika zvingadzidzwa nevanhu. Already mauri mune grace nefavor dzirimo. But yekuti kana Jesu avuka nawowanikwa muna Mwari. Unene Simon the leper. Jesu andozvaronza akatopinda pamaSimon but ndiye ndiye ane leprosi. Pachaiwo make chaiwo. Anozvati my Lord. Ndo vakabikira vatumwa vakatoya mumba. Vakadya vatumwa vararama pamwe. But my Lord vakafa. Sezvo mafiro aita vanhu vemuSodhomu neGomora. Yeti vabikira vatumwa. Ivo ndo vasvikirwa nefavor mumba mavo. But ivo havagoni kurarama favor yacho.
Nyaya kukocheuka chete. Vanhu vemuSodhomu vari kuchira zvimwe zvivi zvinodarika kucheuka. Nyakubikira ngirozi dzacho anongofawo mufiro unoita wemuSodhomu. Zvoreva kuti nyange wabikira vatumwa, bati pane nyaya dzokuti ukapotsa unofanana nevanhu vasina kubikira vatumwa. Saka uchidetsera bati pane zvanoita kuchechi. Wapedza kuzviita unochiuka uchiudza nyika kuti pasina isusu. Dai mfundisi unoti kudii kana wazviita. Mukadzi weperfume akashanda nezvaainazvo. Munhu wese ufunge une zvauinazvo. Dai Mwari vatipa meso imwe ndokunamata kumanera nasi. Mwari une chamakaisa mandiri. Handakude musipanyika zvokuita noise kuchikoro. Aiwa kune kwanofanirwa kuita noise dakutaura Kristu. Skill iri mauri ine chekuita nechudo. Peter wakapa Jesu bhoti. Jesu akaparidza ribhoti raPeter. The same Jesus akazotevera achitsika pamusoro pemvura kana Peter ari bhoti. Kurati arimota pai patechikumbirana naye kungokupa opportunity. Otherwise I can do without you. But kuona ndakuti ndipo bhoti azvoti ufamba pamvura andikoni. Kungonawo kuti muzosara muchibati. Pane zvinhu zvekuti Mwari anoita sekunge hakoni. Achida kupa mwana wemunhu opportunity yekuti munhu aropafadzwe. Nokuti Jesu paakadiwa mvura akatanga kuadvertisa yaainayo. Kurati Jesu ane zvinhu tu, ane nyota uye mvura. Nokuti akakumbira mvura ine nyota akanyimwa, anoti dai waiziva nekukukumbira anayo mhenyu. Kurati Jesu anozoita zvinhu tu, mvura nenyota yacho. Ukangoona anzwa nyota kasika kumupa. Rozi ukangoona ndoka atanga kukudza yake futi hainayo. Take advantage of the time. Wakunyima mvura anokudza imwe hainayo. Pamuchinji vakakumbira mvura vakamupa vhinika. Inovava vasinganwike. But pavakambaya parutivi akamupa mvura. Kurati anayo. An opportunity hata kupa kuvanhu but vanhu vatadza kunzwisisa. Every challenge in the house of God is temporary. An opportunity for someone. Ukaona Jacob akuzine mukomo wake ndipo zvawabika. He was a skillful hunter. Chaita kuti asabate musi iwoyo. Mwari vanofungawo kuti ungowanawo opportunity namukoma. Otherwise pakuvhima ishasha vachamushaisa kuti abato. Pane Mwari zvaanoda kuti mugofukidza transaction kushanda. Ndodati namate manera nasi. Data usiku wemanga manga pane zvakaiswa naMwari mauri. Pane shepa yakadyarwa naMwari mauri inofanirwa kusimudza upenyu hwako. Maoko ako hafanirwi kuita zvinhu zviri ordinary. Unofanirwa kusvika palevel yokuita zvinhu zviri extraordinary. Kutaura ndaitaura ndichikanoisi kuchikoro zvaindirovesa. Pandava kutaura pamusoro paKristu ndaona zvinhu zvinotyisa. Ndaona matestimony anotyisa. Somebody came to me akati, young man, you are preaching good, I want to bless you. Unogara kupita pedza kutaura zvikati, I want to offer you a stand in Borodeo. Just by saying Jesus is Lord. But zvinhu zvinogonotorwa nemunhu wese. Vatakataura zviri extraordinary. John the Baptist akasina rimwe vhangeri rinotyisa. But zvanzi waiparidza zvokuti madzimambo aiuya. Kwete kuti vanhu vaienda kumwe better places, vaienda murenje muna John.
Church in this way. Ndoda tusumutse maoko ndoda kudeclare nyasha dzekuti chaunobata ngachirege kungova a local thing. May the grace of God elevate you kuti chinhu ichocho chive so international. Somebody called me akatifundisa vamuchiparidza about Mount Sinai. Makaboenda kuIsrael ndikati handina, so send me your passport number. Ndamupa ndobva atoti your visa is done, let's meet in Tel Aviv. That's how I went to Israel. When I went to Israel, it was my first time kumuona Israel kwacho. Anga asingatizive. Zvoti paairport taitongutarisana kuti ndiye. But he paid the visa, 2,500 visa. I went to Israel, nemunhu asati agorwana face to face. But anzwa ndichitaura, vanhu vazhinji vanotaura Kristu, but Mwari nhakupe nyasha dzekuti paunotaura ngazvibene zvinhu zvikuru. Kune vanhu vanogera mababa, but kuna nenyasha dzekuti anonogera napresident. Ndakati munhu iye ane grace dzekuti ndiye anoudza president kuti akona kuomesa musoro, ziso musoro. Ibaba batali palevel yekuudza president kuti iwe idi uri kuomesa gotsi. Haina zvavanoita pabasa. Handidi kuti uve neordinary person anongogadzira musoro yevanhu. Gadzira zvine nyasha. Gadzira zvinoataka imwe feva. Zita rako ngarizikwe nyange kure. Mwari ngaamakete basa rako. Mwari ngaamakete zita rako. Kampani yako ngaaite matenda mabasa makuru. Rega kubata zvino ordinary, bata zvinoera. Toda kuti uzopupura kuti kuna Mwari kudenga. Wakandiwadira yashandika zikanwa kure. I want us to pray. Father, in the mighty name of Jesus, international grace, greater doors be opened. Simukadzova nepefumo baba, mukadinga taurwene zvake pasi rese kwese kuchaparidzwa vhangeri kureva kuti baba makaubvisa pakuva local mukamumaketa international. Uri kunamata nemwanasikana vaanoruka misoro nakutaura kuti maoko angabate zvinoera ngaregere kubata misoro iriordinary. Muri kumaketa international grace, muri kutaura nyasha dzakakura pabizinesi rake ngabate zvakakura, ngabate zvakakura, ngabate nyasha dzakakura. Greater grace, greater doors to be opened, greater grace, greater doors to be opened. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ngabate zvakakura, ngabate nyasha, ngabate nyasha, ngabate nyasha. Nyasha ngabate nyasha. By fire, by power, in the mighty name of Jesus, I release grace, I release fire, fire. International grace, international favor, by fire, by power.